Joshua. Babu bam bam de wa tuma. De wa tuma. Dinora di tari. Di tari re. Mabude zua babu famba de machinda de machinda ditakure ditakure mitumbi mitatu babu famba de watu de watu zinoda ditakure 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 mitumbi mitatu ari Aleluia, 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 babu famba de machinda, aleluia, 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 babu famba de machinda. Amen. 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 Zimunera wai saura uchi kana ne vari kutenga nyika ino ndo yavanoona nyika yevana mati haibvumidzwi dambe ndo nyika yakasarudzwa namwari kumusoro kudenga saka zvainzi kana vanhu vachinge vaungana ngavarairizwa kune nhaka yavo mudzimunera wai tindaona nyika dzose pasi rose ratadza kunamata Pasara nyika ino chete ichinamata. Saka kune mureza wenguo chena. Wakuda kusimuzgo mukati menyika ino. Ndofa inzi. Saka muchiona wana menyika ino. Hakuna kunyika ya wasiri. Enda kukanyika katiki dikisei. Unoana munu woku Zimbabwe aru ukoko. Wane njere zavakapua. Zekwe mwea. Zavaziri kuziwa. Asi mwaka wakwana. Varu kuziga wachizoka. Vauye kuzotakura basa rechivimbiso nechitsivizo chakabva kuna musika vanhu rufaro kwamuri amen haleruya amen saka mudzimu unoera uri kutidzosera pakati penhau yakanaka ndinotenda baba vanga vachitakura zvakavapa nevatumwa mukati menyika kune zvakavakwa sezviri kumazimbabwe zvinosvika makumi matatu nezvitanhatu ima hamuna kuziva kuti zvairevei aiva makirawo eminamato asi nhasi vakuru venyika vari kuzviitisa zvokutsvagisa mari vachititirikita tourism asi havana kuziva kuti aiva makirawo eminamato saka izwi riri kuti ndava kudzosera zvinoera kuti zvaivavapo pakutanga zvikudzoka kuera kwaiva pokugoramba kuripo zvikanzi kune nzivo yakavigwa matire emunamato akasiya azarirwa ukoko rimwe nerimwe riine zvarayireva pandima yekunamata kwevanhu vatema saka matire iwawo ari kushaya anofemba asi ane muridzi wawo wakamaisa makandowo wakwana wokuti basa irero sesaru yakasiyiwa ichiverengwa kuvanhu vatema vapuwe nzira yokuenda kuzororo rwendo rwavo rusvike rubvaro kwamuri haleruya ameni kuda kutaurisa Uzidaliza, azijoiwa, ya kwana nguwa. Kama ichema, ujizeweza, grebi Joshua. Ya kwana nguwa. Kama ichema, ujizeweza, grebi Joshua. Uya, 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 titambe nguma. Zamzoni uya, zamzoni uya. Uya, titambe nguma. Uya Samsoni uya Eriko uya titambe nguma Uya yata ijema Tijijereza kirebi Joshua Uya yata ijema Tijijereza kirebi Joshua Uya yata ijema
Nijireza gire bijoshua. Uya Samsoni uya. Eriwo uya ditambengoma. Gidioni uya Samsoni uya. Eriwo uya ditambengoma. Uya Samsoni uya. Eriwo uya ditambengoma. Da coisa rio ainda gravo com muraeria. Na coisa muito com o dare, o curamba zundera, brama e tarare. Quando a tema vai na mata mari, qual é a ideia da coisa ave? Cana coisa ure, o faro com a mini. Aleluia. Qual é a canava, puta ura de zaque? Putariza que te vai por ela aí, vai se muda mal com a liri. Vai te pica, vai te naiave, putai. Anda acima zoano. Tisha miso pasifazua, munu anenga achinye pazano ziwa. Asa anatosimu dama oko, achitina yawe kudai, handina chandino ziwa pakatipazu. Zikanda asa atachirie yawe, akatuma watunga pasifazua, ututuwa watu yawe. Yawe chahie chahie, ane haka nenyika evanu watema, nukutaka isaru dhani anoida, anechirangano nayo. Zikanzi ya leye, jie ya uraya, kana mapesa nane zido zake. Ameni. Jie ya wawo muruku nzitoke dana inaye, munga kona kufambi dana naye, muno ziwa imi kwa muruku bane kwa muruku yenda. Zikanzi, muno zikatisi wanu watema, maka ipeka nguo chena, asa muziri za inorewa. Muno titinotewera chishanu, asa muziri chishanu cha muno taura. Muno da kufundu, kwa muno da kuziziswa, muziwe kwa muruku bane kwa muruku yenda. Saka muzimu ulera, unechirangano cha uru kudosa pakati pemba hewanu watema. Saka ndaganda kudasha kuku garapasi. Chita chengoti na chete mazwanga, chita uwa nana baba. Chita kwa hadithi nerwendo ruwataka famba. Asa andizi kuzo taura nezaro. Mabeti mayaka zara, nesha kataura wane muzimu ulera. Asa kumaka ulo andizi kuzitaura. Ziluda kungwa imba shoma shoma chete. Zahimu gane muzimu ulera. Tafamba mkati nerwendo. Why you are in the good and I? Let it be on his own. Why you are in the good and I? Let it be on. Jimmy Magadamengo, Mana Gaburona. I'm done. Jimmy Magadamengo, Mana Gaburona. Muri Barujanga. Why you are in the good and I? Let it be on. Why ndino kutenda iwo? Ndimi magatambe ngoma na gaburona. Muri barushanga magatambe ngoma na gaburona. Muri barushanga. Why ndino kutenda iwo? Nejibiyani so. Ne jibiyani so timi magadambe ngoma na gaburona muri baru janga timi magadambe ngoma na gaburo e muri baru janga saka muzimu unoera wanga uchitira panurira idi kune nzimbo yakava kwa mutamba idi kune nzimbo yakava kwa mutamba. Ini kuna mutambo wakatambwa na gaburona mukatimejiiwewe. Mutambo uyu wakatambwa uyoyo. Amen. Haleluya. Amen. Saka muzimu unoera uri kutaura chete. Kuti mwaka wechivinzito wakwana. Iyi tsamba yakatorwa kare kare tsamba tsaru. Ine basa rinonziye manuwero. Ramuri kutaura asi musiri kurizwisisa. Ramuri kutaura asi musiri kuriziva. Asi basa irero rakuda kuti richiziratidza pamusoro penyika. Ndinorangarira muzimu unoera uchiimbisa kuti baba wenyu wakuda kuziratidza pamusoro penyika. Mugoziva kwamuri kubva nekwamuri kuenda. Mugoziva zvinoreva nguo chena yamakapfeka iyi. Musangoipfeka nokuti makanakidzwa nekuona vakaipfeka. Nekuti ichakutongesai. Muchatongwa nenguo chena yamakapfeka. Sagaidi torai hwai pedyo pedyo. Muende nayo kure kure.
Amém. Daona Isaka, achiba kudenga. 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 Isaga, ajiba,